Ndio. Hiyo ni wani. Oh, ni mangu. Zile ndio baba wako. Owen. I want to eat some English. Kiss number 4. Welima Munze Lloyd ndiwe tangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti dzoka kudare tikukure nezve nyaya yakatongwa ndisipo musi wa 13 October. Nyaya iyi yakauya zveshuwa musi wa 13 October mudare menyu changamire yaunzwa naLloyd achidaidza Dennis. Nyaya yavo yanga iri yekupumwa. Lloyd achitaura mudare menyu akati iwo mumamavo i9 iye Lloyd ndiye last born. Mukoma Dennis anonditi ndiri muroyi uye ndine machira. Anoisa ndoo dzemombe dzake pamusiwo pangu, anobvisa waya dzangu, anovhara road. Pane anonzi Mazive akanga arimo musi wacho akati ichokwadi Dennis akavhara road nerwizi. Dare rikati Dennis ngaabvise matanga ake aise kumba kwake nemashanga ake anesa pamba pemunhu abvise uye avhure road. Dare rikandebe rikati anobvisa mombe 1 ape Lloyd yekupuma uroyi, mbudzi 3 dzekushora dare nemombe 1 yekushungurudza vanhu mumusha nekuvhara rodhi nekuvhara rwizi, nembudzi 2 kushora ishe wake, nemacost akanga aitwa naDennis naLloyd $110. Dare bva rati anofanira kubhadhara papera svondo 1 mushure mekunge atapidzwa judgment yake. Ngei musina kuya asina kuya kudai. Vari kurwara baba. Tinotsamba Mwadi kuya netsamba idzodzo musiri musupi wapinda nyaya. hatisina zile Makwanditi on 27. Kini mimi mkakwanditi on 27. kali mwana wafunele Passando no guerreiro, para passar só foi coisa, não só coisa. Dava o ti no dia. Já tu já para YouTube. Hiyo ndio anotara Mwana wacho. yani sita Mena. taura bwana. Já tu já para YouTube no dia. Mwakodera kunani? Passando no para passar tempo. Wakataura achiti anozana. Unotaura ka wafonera wotaura iyo ndiwani. Aí para o como está algo de tio só conhecer. Pode estar. Vou dar outra para vamos. 27 October. Tu conhece Brasil, você pode ir frente, é aceite. Só dá o tio o outro mande. Dá para o YouTube que é Ndizvo. Okay. Ngapane matsamba nezvauri kutaura izvi ngatichitangei nanhau. Takupa iwe Lloyd kuti utange kutaura nhau yako. Saka akamirira baba ndiani izvozvi? Zvauri baba vangu taona baba. Vanonzi ani? Ruben. Taura nhau yako waiti harisizi. Pasai mama. Ini ndakaudza nyaya. Takambotaura zvakare mudare.
Dennis arondishunguruza. Dennis mukoma wangu ndiri last born mumba medu imomo. Tiri po vakomana 4. Izvo tiri vakomana 4, vasikana 3. Tine mukomana wechi9 ari baba mukuru, baba mungu. Saka ini ndiri last born. Ndindaigara nababa namai. Saka mukoma wana kuda kubva pamba kuendako waifana kundogara nekuda kundinda inini. Saka wakabvira zvese baba wachiripo wachindiendesa kun'anga. Inini ndaishanda pandaita promotion pese baba waiti kana vana vangu waita zvaunoita vanofana kutenda wadzimu. Baba wachigadzira iyo vanoti zvine uroyi mukati. Iwe zvine uroyi mukati. Baba waripo endei toita kun'anga todzoka hapana chiripo. Baba wandoendera mberi nezvinhu zvavo. Baba woenda baba woshayika zvakare. Uyo tikati alright hauna kubva panapa kuenda zvakanaka tisi takugara pano mukoma. Ngatitaurire kuti mumwe achaoperata papi pane zvasiwa nani nababa. Zvikanzi baba zvese zvasiwa nababa zvakanzi ngezvangu ndezvemwana wangu. Ada kutora futika. Sakata hazvidarozvo tikadaidzana nana mukoma chibva tauya yadhi yaganurwa yaenda uko. Yadhi yaganurwa wana mukoma abva wapinda kutorawo ungano mwanda chigara awa ndo vamwe vacho vakatora pisi. Saka takatotenga pisi kwavari ava yepamba patinogara. Ini chigara uko sada kutaudza takavapa lendi yangu ekenge ndatenga kusaidi tagara. Zvino tagara ipapo havasiri kuda vanhu wachiti ndiri uri muroyi uri kuba zvinhu zvangu. Uri kuba zvinhu zvangu pandaisa fenzi padarega kana kusiya kana rori geta. Nekuti tikati muroyi nekuba futi handikukaisa geta pamwe chete unoita nyore unodini yekundoba. Ini ndaitoshaya zvinhu zvangu zvisingati kutaura. Saka ndobva ndaisa fenzi yangu ndobva ndadini. Saka izvezvizvi wabva watora ng'ombe dzawo manje kuisa panhanga pamufenzi pangu izvozvi yapera kupera nengura nendoyi. Iye munhu ari kuti uyu muroyi munhu uyu. Asi zvinhu zvake zvese huku mombe dziri panhanga pangu. Mukoma wonaiwo kamba makuraiwo ng'ombe sadangapa ibva ndatoti alright kutaura kuri kunesa padhuze newaya ipapo bva ndatochera gomba rekuti inobva kudanga ipindayo munyi mugomba. Aibva ati no nikisi abva ona kuti ndobva wachitanga kuisa mombe dzacho dziende ndouko toona hazvipasipo. Mukoma ona ndo iri kupinda pamba matadzere kuisa rimwe pondiwawo zvikanzi muvha iyoyo waya yako ndinini wakatoisa kwacho hakusiri kokwakoba muvha waya yako kozi iri paboundary ndinoda kuti ini ndidini ndokuti ndiise kondiwa aizvi. Saka izvozvi mukasvika pamba pangu ndo inopinda panhanga pesa. Saka mukasvika ipapo patorire kondiwa pakati pemusha kuchidziwa chii izvozvi izvi iro gore rineri atanga vauya futi ng'ombe dzavo vabvaisa nemashanga pawaya papa. Izvozvi mukabva pano kanene dare panendo dare totoenda kumba kwangu titotarisa vaya pasi. Mukoma unodaro ngei? Musadaroba uroyi bvako uri muroyi ipapa ndinotoa newe ndoita kumba kwangu
and inini nehama dzangu dzese naana Mukoma avo vamwe vacho varuya nevataka waya vakaya musi uya Mukoma vana kuvauya neniva vakatoona futi izvozvo. Saka dhende sakatara kuti ndiri nawo wawese ava ndinovataurira mazuva nemazuva ari kuauya. Vonai panapa pasi kuta zvavanakati achandotaura naye waenda ikaonotaura ikokoko havadzoki nefeedback. Saka toshama kuti nhasi wadii futi wauya. Saka ndoti Mukoma apo avhara rodhi mukwasha wangu awe abva anovhara rodhi apfuura aenda pana kudzoka kuti achiuye pamba apa akatadza ndokuchizomanikisa paapenda. Tasvika mangwana vandachindobloka ikoko rodhi ndakutovhara mai kumusoro kuti kana ndavharawo kuindika ndovharewo rodhi tondovanobuda nekuti vakauya wana wacho apa tikataura tese vakabvisa bango riya rangowasa kuvhara vakadzoserawo iye zvinenge zvakadzokera futi ikoko. Vana vacho vari kuzviziva ivava vari kuya havana kutaura waita apo vari isusu takaputazve tiri masaku akavhara rodhi arivhara rodhi kuyawo kakatoka naro ende kwane munda iwanho nokuti munhu rizive munhu akatouyawo hapachina kufamba nao G7 tauya wavharirei zverodhi abva andotora pamba pevanhu apa kubva andovhara rodhi futi enofambawo. Taita neG7 ngatirawo kuti shamwa titise waripo angoma ndangu vari acting vachibatsira Mukoma aiwa havasi taura mambo vanoteerera Ndinotaura madzitaurai. havasiba tobva ndadini obva wagara kubva ngore acting makazogadzirisa here nyaya G7 yabva yasheswa basa aizvi rodhi yabva yavhara. Muri kuitirei zvinhu zvakadaro izvi? Hanzi wakati tichazogadzira nyaya dzacho nanhasi ndo pazviri asi vari kuti iwe une machira pati kuti ana futa une machira Mukoma akapuwa Mukoma uko ababa ewadzimu ababa uko handiwo bakaenda uko iwe wakatora machira ababa une machira rangu ndakashaya rangu ndo wakatora futi ndo uri kushandisa kuti vana vangu ezvana vangu hasisi kuvafambira aizve apo mati muri meseka nevamwe muri chini ndosaka makaona inini takati nyaya ngaende kwavadzvairo apa hapachina ekutaura naye hapana ende sekuna kwandikuita ndo zviri kuitika manje zviri kumanifesta zvega. Saka ndakauya kwamuri Changamire. Iyo ndo nyaya yacho iyo mainzwa munoti kudii ndiri matumwa kuti hanzi chekutanga danga rangu musha wangu makabva mauya kundiisira danga remombe. Saka kana kuti wagare vanenge vachipa mumba mavo mune muchinhwa ndowe ndowe dziri kurasikira muyadhi mavo havasina ugaro hwakanaka nhunzi zvese izvozvo. Number 2 mungavavharira gedhi havachisina access yekusvika pamusha pavo. Number 3 chii futi tinoda complaints wakatora machira wakasiya machira asiriwo auto chaiwo ndo wakatora ndo macomplaints ataurwa ari matatu plus iwe nevamwe vake wese watataura tati tiri mhuri ndizvo iwe wakataura kuti tiri tese vanozova kuti muno madzudzu akuita muno ndiwe nevamwe vavo isati wasati wapindira ndikushamisika wanawa andifunda vanondiziva nekuti kudare rachedzvairo ngatitongei nyaya ishe kudare rachedzvairo ngatitongei nyaya
iripo. Murungu mauya kutonga nyaya kunzwa nyaya. Ngatitonge nyaya. Chanambire wasakataura pane panoda kuti ndibvunze paupinza vanhu vari kuti mukoma wavo vakandoisa bango parod kuvhara road kuti vandobvunza mukoma zvapindurana asi vana vacho vakaenda kundobvisa bango iroro kudzosera aba tora futi bva vadzosere ipapo pative ndizvo here ndimani mukoma cho lea And Ruben, Mama. Ruben. He comes after me. Right. Zvese zvaari kutaura apa ari kunonga nonga. Ari kutaura nezveyadhi kuti wanoda kugara wanoda kutora yadhi vachitovagara. Isusu takainzwa imani. Ari kutaura zvekugoyerwa. Kugoyerwa kweri. Makagoyerwa right yadhi zvakagoyerwa basi. Chichemo chake ndechedanga rauya kuzoiswa pamusha wake. Right. Ipapo atingati mukadaro munenge matondikasikira futi kuti kuda kuti munyatsonzo nyaya payakanga iri kuti atsanangudza nemayo inofanira kutsanangudza nemani nemazo kuti munyatsonzwisise nyaya payakaenda napo. Right. Chekutanga uyu munin'ino taigara pamba apa tiri watatu. Mukoma wanga uri chifo wanga wanemba yavo. Baba kobva wamupa mwana mukoma kuti agare navo kubva avuwa iye kubva agara mukoma iwo waya agara mukoma. Mukoma wapi? Mukoma mukuru ndiye sabhuku. Mukoma ndiye sabhuku mukuru kwete uyu ari kunetsa naye. Aiwa Anonzani iye uyu Elton na Elton. Elton ndiye mukoma mukuru ndiye sabhuku izvinezvi ndiye akazo ini ndini ndangachibata pesa panhu zvanzwa ndini ndinobata iyo. Right. Zvadaro mukoma watama pamba wakasiya munin'ina uyu mumba mavo makanga vachigara munin'ina achitora imba iyi panapo uchigara panapo kovha wagara inini naiye mukoma arunetsa naye kovha wasara vatasara tinomba mamai tigara namai chibva ndaroora ini komati waroora mukoma waroora ndinatakaroora pane iye mukova wavo wanovanovavo ndakazorora masere mangu tichika pababa baba wangu asikati kuti tibve pamba wanotigara ini handiti kugara panapa pasi patangweni kwandasimuka ini wandaenda kundogara. Mukoma wakautaurwa wakanga watowaka mukadzi wacho atowaka imbawo baba wakati dzoka baba wangu asingadi munhu vaida kuti vanhu vagare pamwe chete vachiti vanga vaine zvinhu zvekudya tibatani vanhu vaziwani kuzvaita baba. Saka mukoma wakabva wasara apa zvawagara pafa baba takugwamba tobve tobva tati inini tachiona kavakomana imimi muri panapa iwewe uchigwa waguma wani panapa utogumirapo ndisikuona muri kungodzokorora aiwa ndida kuti munzwe muri kudzokorora zvaataura handizotaura ndozvaataura aiwa inini ndisitakawabhoera aikona kuti havagwirwa nemunhu whether isu hatina principle kuti zvakazoitwa sei. The principle ndeimwe kuti makagwerana mukadii muri 3 handiti magwerana 3 iwe ukazobva ukaenda somewhere zvese zvataurwa izvozvo. Isu ndowe hatisi kuda nhoroondo yataurwa tinoda kunzwa maproblems aataura. nyaya yemuno ndiye ndowe ngatisatauri sinzemauda nyaya iripo zviri kunzi wakatagoerana zvese takugara wakazounza dare danga rako remombe payadhi yangu pafenzi pangu pari padhuze nemusha wangu wandakadii wandakawaka. Ndoo yako iri kuuya ichiwerera ichienda mumusha wangu. Ndo number 1. Number 2 wakavhara nzira. Number 3 ukandiri ndakatora machira ndikapa machira efeki
zvinove kuti zviri kuti vana vangu vatambure, vana vangu vachienda mberi. Ndo nyaya dzaitwa izvi zvekuramba uchidzokorora nyaya yataurwa wodzokorora umwe wafuti usingodzokorora wodzokorora tinoenda kuti isi kuda kuti tichipindura nyaya dzadii dzataura. Dangwa kutotaura zviri wrong nezvaataura taiti zviri nani, but ungodzokorora zvaatitaurira zvavataura zvirikupanzwa mama chipindura zvinhu zvatatu zvabvunzwa nedare. Zvitatu zvakutaurwa nedare zvabvunzwa nedare zvaataura uyu. Iyo akasamaraiza vanhu pane zvinhu zvataura ndikasamaraiza nyaya iripo haisiri yeproblem yenyaya yendou. Ndo nyaya yaunza kayo iyoyo kuti haisi nyaya iyo iri nyaya yaunza. Kana tikuda kubvunzwa nedare ichokwadi here kuti ndowe ingombe dzamukoma wake dzikuenda panhanga pake. Nokuti anozviziva kuti zvidizvozvo saka asi kuenda panhongo nyaya. Ipapo ndinoparamba No, asikuenda pamba. Kana ndo ichinzi iri kuenda pamba dangare uyu riri kumusoro kune yeyo Uyu ari kudzasi. ari kudzasi Iwewe danga rake riri pafeti. handisimboripa waya Riri pai. pane distance inobva panapa kusvika panzapo apo pawaya inyapa kubva pade danga rake Panapa iri padanga ndo pamushaka chaipo. Danga kana rikaenda apo handi riri pamushaka. Riri pamushaka. ndo bayadhawo zvakaita Wadi iwewe kundoisa danga iroro distance iroro pamba pako iwewe. pamba pangu Wobva pamba pake because kana riri pawaya apa. Tinotaura about 10 meters. apa ndipati pamba pangu ikwandiri imwe mangu iri yadanga rake Hazvinei kuti yadhi yako iri kugurwa nefenzi iyo. But hauendesi kadanga payadhi yeumwe. Iwewe kwayako iwewe yadhi uri kure nedanga rako. hapana panguri kuti ari kure kadai pakasvikapo danga rake uyu riri papa panemba yake danga rake uyu riri papa panemba yake wese ari panemba dzavo kusvika Ndiani angatitatsara kama yeyo muri kurasana nachangamiri. Changamiri havasi kuda zvese zvamuri kutaura imimi zvamakutanga kutaura. Changamiri vari kuda nyaya nhatu dzataurwa nemunin'ina wenyu. Ndozvavari chete chete. Imimi kwamuri kuenda kumakurasa dare. Changamiri vari kuda kuti imimi nyatsopindurai pane zvatsanangurwa makatarisa kuna mambo mopindura zvakanaka kuitira kuti dare redu rifambe zvakanaka. Ndianiwe. amwana nganyara Haunyararirai. Iwe tokuisa cheni. Handi waya kutongwa panazvo. Utongi karuni. Waya kutongwa uruziva kuti waya kutongwa. iruza Saka kana waya kutongwa unonyararidza munhu sei mudare. Une chigaro chipi mudare muno? uyu mwana wangu Ndozvatoa kuti une chigaro chipi chekunyararidza mudare rino iri? Uri ani? ndanga ndiri kuona kuti nyaya yanga iri yababa Ndokuita contempt of court. changamire Ndokuisa cheni. wasiwanewa Order. Tokuisa cheni, tokutonga wava mucheni. Urunzwa. Tongeka zvakanaka. Taura kuti Watenda hangu Changamire. Nonzani? Nonzi Ruben Mamonzi. Mwana wa Lloyd. Ari kutaura wandisa zita wangu. Changamire. Nyaya iri yatinayo muno haisi yekuputsa ukama. Yangu vanhu vari muno mwakawana sekuti tiraputsa vanhu tiri kuti ukama udzokete. Nyaya yakaitika ndeyekuti zvakuchikuda izvozvo kuti wana baba wedu wataurwa namba yavo taifunga kuti wanobatsira kugadzirisa dambudziko. Mataura matatu ataurwa ndo zvatawira kuno. Ndo zvatakumbira dango Changamire kuti mutibatsirewo. Patinobuda muno kana tine mari tototengerana madrink chifana. Ndandisingatarisiri kuti baba wangu wapindura kuti wangataure kuti nyaya dziri kutaurwa ndedzemanyepo. Ndasiya matsamba ndiri asthmatic. Pandinotoenda kumba wabvunze kuti handiraripo. Ngozi ndopinda maataki. Ngozi mubedroom mandinorara murikupinda ndoo idzodzo. Ndakaenda kucancel ndichimbobvunza nyaya town council ndichimbobvunza kuti suppose munhu ane huku dziri panext door huku dzako hanzi as long as dzichikuaffecta uku munofanira kuti zvigadzire because ndofa here
nenyaya yekuti takada kudaidzana sewana kuti vana baba palevel pawatadza kunzwisana nenyaya iyo yatitaurirane kuti tigadzisane sewana tisi next generation. Wakataura kuti hatiuyeba toda kudaidza musha wese tiri kuda kutaurana zvana baba apa baba ndikunyamba mandibaya bcause muri kunyatsozwa zviripo ende pane pore magetsi last year pakaspaka pasati pane mashanga pakaspaka pakaita flame avo katidaidza kuti tatatsva mumba tikadrive mene tikaenda kumba kundoona kuti baba wapenyu here nemagetsi ndo rakaputirwa nemashanga akabva panapa kusvikapo ihoti kunyepa amanderwadza baba sachitawa pane usasa wakadero ale powataura uyu Ruben usasa wako achitanga kutaura ngomako yokutanga ati Lord uyu ari kunonga zvirova kuti ari kunyanya kunyepa but iye akutaura manje akutora futi zviri kunonga ndikuona apa nekwakauya kudariro ndandingori apa ndikuona kuti vanhu vari kusaidi kwewana mukoma wauyu indini chete baba vari kutaura zvese zvomukutaura zisanotozviziva apa ungopedza time yautopedzera time chete but zvese zvekuti wakavhara road ini mukazvitonga kuti nguva idzoga dzendekobviswa danga iri ungaribini ndikobviswa ndosaka zvomukuya kupokana nazvo pamberi pamambo ndizvi zvekutaurira changamira kana mukaenda nhasi munozviona nzira dzemikoto dzese dzakavharwa yaifamba nemombe mayadhi ese akapera kudii ainzi ngaana sekuru wedu ngaana baba wedu akapera kutorwa watorwa wachagari here wachitama here nepamusana pekuti mayadhi ana sekuru wedu ndonyaya ine ndoda kubvunza yekuti takawadaidza kudari wana wacho hawana kutomboya kudari tikutosema chiwaona kuno nhasi kakairi ndoimwe neimwe nyaya yaikwa mazire yamai mazire yamakazovaripisa mombe kuno waramba zvekuya kudari kwadzo ndosaka uya kuno kana muri makapa tsamba kuti chakwana mambo kana kuti sekuya then anenge aramba kutongeka wacho munounza iri mhosva yake kuramba kutongeka kwenyu so that todhira nenyaya icho but izvezvo tiri kutonga nyaya ngatitongei nyaya right vakachangamira changamire ndikuona kuti baba vanenge vakapedzera dare nguva chete zvinhu zvitatu zvataurwa zvavari kunyatsozviziva ende vari kutoziva kuti ndo zvitoripo izvozvi asi wada kuedza kutambisa dare chipedzera dare nguva ini ndendinofunga kuti changamire baba vanga vafunga mutongo wavo chete wasangane nemutongo changamire ndikuona songe kana iye wachipikisana ndambunzo iye wachiti zvese zvataurwa zvazviko iwo kana wakagadzirira kuti kumba kwavo kuti umwe ndumwe inoona asi zvine mhiko nedare kuti kozvikazoonekwa zvakadaro vanozoita sei pamberi pedare right tingarambe tichirebesa mibvunzo yenyu inoda kupindura haina kushata mama iri kuipindura nemazvo chaizvo chaizvo nyaya nekuonekwa kwana ndaita patsamba nezvemakamutaura achitisiyana saka nyaya iyi yaakutaura havataura munini wavo kuishi haisiri nyaya inganetse vanhu iyoyo danga rinondobva inongobviswa kana kuti vanosajura chete hapana chiro danga ritori kure zvaro asi pechikuti ndakati chende mondovhura mikoto maifamba vanhu nenzira dzanga dziripo sekutaura kwaita ishe nekutaura kwaita dare then yetatu yekupfuma machira uroyi munoti chii anditi kana nyaya kana yasvika kunoku iri yeuroyi mama oright tinoitonga tichiti chinyi kana tisina kuenda kunotsvaga kuti tione kuti wapfumwa ichokwadi ere kuti hausi chokwadi nekuti izvezvi mukatautaura kuti muti tiri kuda kutonga nyaya yakuti wakandipfuma kuti tazoenda kwabatwa toti chinyi tingaitonga here iyoyi
katisika titaure nyaya yekuti haya pamango tiende kundotsvaga ngokuti munhu akapinda mumba akapachina takungotoka zvaari daizoso right yetatu moenda kuseri kwechuru modzoka todi topedzisa okay vaende kuseri kwechuru wouya topedzisa yetatu next